I know kuti nyaya yekureurura kuvanhu kune dzimwe nyaya dzisingatauriki dzinonyadzisa. Inini I'm telling you, I'm here. Ndaichiva inini vakadzi vanhu kuchechi. Ndasimukawo pasangano dzvene raMwari ndakabata mainini. Kana madhara anenge aripo anokudambura, anokurova. We would masturbate as a group of boys. Tiri parwizi so takaungana maybe tiri 10 takaita line tichimasturbate. Tichita makwikwi masturbation. I did that. And I'm repenting and I'm telling you, ndikufumura chivi so that Satan will not have this against me. Murise everybody, ndadzoka zvekare nhasi handisutomboita zvangu professional videos. Don't expect this video to be professional. Ndambotaura nevapostori vekwamarange. Muriseko vapostori vekwamarange kana kuti tinoti rufaro kudai kwamuriwo nerugare kune vanotenda. Handiti makanditi ndiri mwana pachechi. So mbotaura ineni zvakanzi chiiko syllabus iri papi. Syllabus iri kuti chii mazuva ano. Hanzi mwana pachechi kugeza moyo nekudzorana pasangane. Ndo ichiri syllabus ere kuti pane new syllabus. Zviri kunzi chii kwamarange, zviri kunzi iko kuchechu. Chanzo uchaona mwana kutotanga utuka kuti siyana nezvinhu. Hadakuya kuzotukana nevanhu, handisi kutuka marange, handisi kutuka ani. But tiri kukuonai itembere ya imbodudza itembere ya Holy of Holies. Yanga iri tembere kana kuti chi ine maglazi iya pakavakwa chivakwa paya apostori pakavakwa chivakwa paya makashanda ka. Anyway, taurai nyaya yesyllabus. Makavaka mudhuri uya but hamuna kuvakana pasangano. Ndosaka vazhinji venyu vachiuya kuzondituka panapa instead yekundivaka. Ndivakei kana muchiti ndarasika ndikonzwana pachechi dzoranai pasangano ndidzorei toni. Anyway, apostori ndambotaura. Ini ndinoda kutaura zvinhu zvandaita. Handiti ndinoda kuti mudzidze from it. Tinenge ndinemi papapo ndichange ndinemi. But handisi kuzokutukaya handisi kuita sei. Ndambotaurawo zvinhu zvandaita inini ndiri kuchechi. Kuchechi tisu vana vaive nhubu vaya. Taiti kana pamusangano paya apa ndikureurura kana nditi kunonzi munofanira kureurura. Vavhangeri muri kuona mondisunungurawo. Taiti kana pamusangano wekuchechi. Isusu taenda muchasangano yakasiyana siyana. But semhuri yaitambura manje taizodzoka tine hembe dzatisina kutenga manje tetaba. Akomana kumusangano kuya vapostori vari kuba. Chandogona kutaura inini ndaisaba ndiri wani kowanda taitobata kawanda ka taizotonoratidzana kuti ndakabuda neichichi ndakabuda neichichi. But tatiri vapfana taisangobawo hedu zvinhu zvine musoro. Taiona kuti bakana hembe. I remember yarimbokuudza imwe nyaya. Ndakamboba hembe because isusu I'm not ashamed to tell you kuti kumba kwedu taitambura. Already. Though mamwe family members anga tori rich zvokutodaro but vaisachiukawo vamwe. So tiri kumusangano kuchechi ndakamboba hembe. Saka kumba manje kuti ndisvike nadzo kumba manje. Ndakasvika nadzo kumba ndobva vana bamunini vati hembe wakadzwanepi. Pakabatwa munhu zve. Nzokadzwanepi. Ndakati takadzitora kumusangano nerekeni dzatataba kumusangano. So munoziva sometimes kutambura so kunoita kuti kutambura kunoita uve mbavha. I think that's why nzvimbo inogara vanhu vatema ine crime too much because haugoni kuva innocent kana uchitambura because unenge uchishayiwa so unenge uchida zvauri kushayiwa. So takaba hembe paya dzikabva dzazobatwa kunzi tatora hembe tasvika kumba kabhozi vabereki vanoziva kuti ndakutengera hembe idzodzo. Vanhu makadzwanepi. Tikarohwa paya tikataura paya kuti takadzwana kumusangano. Zvikanzi alright. Musangano next musangano muchanotsvaga munhu wamakabira hembe iye munomudzosera hembe dzake. Hembe dzibva dzatochengetwa dzibva tamirira mumwe musangano but takamirira mumwe musangano wegore wepasika waizototevera. I think
zvakazoitika ipapo nezvekuti nyaya yakazongokanganikwa tikabva tazongobudisa hembe dziya nerekeni dziya mbichana I think takazodzigova somewhere because isu tasingachakwanisi kudzipfeka but takazviita izvozvo our guardians vabereki vedu vasiri kuziva kuti ndo zvatange taita. So the reason why I'm telling you this ndoda kuratidzai even imimi vapostori vachiri kunamata kune vamwe vanhu vari dedicated mupostori vanoreurura each and everything. Like I'm telling you kuti inini ndaive nhubu ndichikura wakamboona twana tuchinzi tunhubu pamusangano vaiteya vamwe toya but vanhu vekwangu vaiti ndakanyarara because ndaisatira musikanzwa yangu pavanhu vakuru, pavanhu vandoziva, but ndaizoti kana ndaenda kune dzimwe nzvimbo dzakafanana nekumusangano kupi matrue colors vochibuda manje because kumba kwairohwa munhu. So apa ndareurura kuti ndakaba rekeni, ndakaba short kumusangano. Yeah, I think nema push sometime, right? Saka ndokumbira kuti Mwari wangu andiregerere, ndokumbira kuti Mwari wangu andiregerere, ndokumbira kuti Mwari wangu andiregerere. Then ndakangana chimwe takamboba zvitoyi, zvimatoyi zvimatractor zviya zvokuti waidhonza tambo kudai ubva wakaregedza kuti kachienda kwega uko. Ndakambozviba futi izvo zviya zvekumusangano, but yaingovewo nhau yekuti not kuti kuba kuri mandiri, but yanga iri nhau yekushayiwa. Kushayiwa kunovhiringa sometimes. So chandoda kutaura ndechekuti nyaya dzimwe dzataiita sevapostori tamba gwiti. Ini ndiri kufanira kutaura chokwadi pamberi penyu imimi, right? Tiri vapfana, like I told you kuti ndakabva kuZimbabwe ndine 20 years, right? So musazofunge kuti ndanda munhu mukuru, ndandisati ndatomboine maB pandakabva kuZimbabwe. So zvinhu zvese zvataiita zvitaizvita tiri vapfana. Pane tumwe tumagwiti twataitamba, even pane tumwe tumagwiti tunogona kutambwa kana nevazukuru kana nehama, tumwe tuya tokuti hatuzoendeki natwo kudare. Vazhinji venyu, even imimi vakanditarisa imimi, vazhinji venyu hamuna kuzotureurura tumagwiti itoto nanhasi uri kundiza wakawanda hamuna kureurura kagwiti kawakabatamba gwiti even kumatakanana kaya kafanira kureururwa kagwitiko kaya. But now the reason why vanhu vasingafariri kureurura, regai ndikuudzei. Ini ndokuudzai because inini papapa ndiri kutoreurura ndobva ndachena, handimondichenesa. So nyaya inoitika kumatope zvamaita kumatakanana zviyazvi, munofanira kuzvireurura. Rufaro ngaruve nemi, rufaro ngaruve nemi. Zvamakaita kumatakanana zviyazvi munofanira kuzvireurura. But now tinoita kuti vanhu vasazoreurura nyaya dziyadzi ndechekuti dzinorequire kuti munhu wawakaita naye zvinhu izvozvo ange aripo asunungurwewo. But now chakuitika ndechekuti munhu wawaiita naye izvozvo mukadzi wemunhu. Saka pane here pamuchaenda imimi kunodaidza murume wake moti tiri kukumbirawo mukadzi wako anoda kusunungurwa gwiti raakatamba nekamukomana aka vachiri vadiki. Izvozvo izvo hamuna kuzoreurura vapostori vaMwari, right? Let me tell you something. Inini ndiri muKristu, ndiriwe kwaJesu Kristu. Though ndisiri mupostori zvangu, ndinoziva kuti confession, kureurura chivi kwakakosha. So regai ndikuudzei, nyaya haisi yekuti hanzi munoenda kwaMarange kana kuti inini ndinoenda kuPentecostal kana kuti kune maJehovah's Witness. Nyaya isimbori ipapo nyaya yekunamata. Nyaya yekunamata iri pautsvene. Jesu paachadzoka asikuyazombouya achibvunza kuti hanzi iwewe why usiri mupostori kana kuti iwewe why uri muPentecostal kana kuti iwewe why uri muJehovah's Witness kana kuti why wanga usiri mu. No, that's not what Jesus is going to say when he comes. Jesu achabvunza utsvene. Saka ipapa ndiri kutaura nemi panapa, ndiri kukuparidzirai utsvene. Ndoda kuti munzwisise utsvene hwandiri kukuparidzirai.
endai kudare kana muchitenda kana kunamata kuna Mwari wenyu muchireurura goitira makatamba se paukama ipo paya. I'm telling you, many people matope kuya kumatakanana kwamaitamba kuya makaita zvinhu zvisina basa rese. And Satan achiri kukubatirai ipapo. Sometimes ukusha kuti maproblems enyu ari papi, handisi kubudirira nei, kana kuti chii chiri kuitika muupenyu hwangu. Hamusi kuziva kuti chii chiri kuitika. But Satan ari kukubatirai pagoitira makatamba muri mwana mudiki. Chivi hachiregererwi kana kuti chivi hachinzi because wachikanganwa therefore chadzimwa. Iwe ndo wachikanganwa. Satan naMwari havana kuchikanganwa chivi ichocho. And some of us or some of you, zvimwe zvinhu zvamakaita hamunotombozviita muri vana vadiki zvokuti mamusingazivi zvamaita. Mutori kuchikoro kuprimary ipo paya kana kusekondari chaiko. Mune tumwe tunyanya twamakaita nehama tusina kana kureururwa. Tusina kana kureururwa. Variko vakawanda vari kundiza. Kunonzi kundiza kana muchiziva kunonzi kundiza. Kana wakanodya chirairo kana kuti usati wanodya izvozvo sambozvinyepera. Handiti muri kuti hanzi takadya chirairo kana tiri kuzonodya chirairo. But pamurandera paningikini paya kunonzi imi baba imi mukadya ichingwa musina kufanira mune mhosva yekuraswa. Mune mhosva yekuraswa bambo. Ini ndiri kuparidza utsvene. Zvekuti hanzi mazoita sei izvozvo that's not what I'm talking about here. Ndiri kuparidza utsvene hwekuti namatai kuna Mwari mureurure zvivi zvamakaita nehama. Because kwamarange manje kunotyisa kureurura kuenda kudare uchinoreurura. But inini ndakudaidzai kuti alright, kana even usina kuenda kudare unoreurura kuvanhu, chinamata kuna Mwari ukumbire ruregerero. Mwari wako anokunzwa, Mwari wako anokuregerera. He is faithful and just to forgive you. Because I know kuti kureurura kumunhu kune nyaya dzimwe dzinotyisa. I am telling you, kureurura kumunhu kune nyaya dzimwe dzinotyisa dzokuti panobva padaidzwa hama, panobva padaidzwa nhingi. Chanzwa umwe munhu achiti hanzi ndosaka ndisingachanamati nekuti ndakatadza kureurura. I'm telling you, handitye anyone. Handina anondityisidzira kuti hanzi ndatadza kureurura nekuti ndiri kutya nhingi. Like I'm telling you zvinhu izvi papublic pamhene panapa. Kuti taitora zvimatoi, taiba zvizvi, tichiita zvataita kumatope. Inini hangu ndakareurura nyaya idzi. Vandiri kudzidzisa vamwe vanhu because ndinotoziva kuti inini kuchechi kune vamwe vanhu vataiita navo zvinana nebasa rese vasina kuzomboenda kudare. Nekuti taitoziva kuti segroup of boys pane kwataienda kuvasikana tichinoita zvatainoita ikoko, but nyaya idzi dzazina kuzoreururwa. Variko vanhu vandoziva nedzimwe dzandotoziva kuti izvozvizvi right now wamunhu mukuru. Dzaitaurika kare tichiri vadiki tiri vakomana. Isusu takaita laki kuti takanotaura nyaya idzi, takadzifumura nyaya idzi tichiri vadiki. But iko zvinezvi vamwe kana aripo munhu andiri kutotaura autozvinzwa. Kana utoripo uri kutozvinzwa kuti iko zvinezvi nawo wakura nyaya dze hadzichareururiki. So wakuita sei? Wakungosenga mabhiya ako netsvimbo zvako uri kuperekedza vamwe. Uri kuenda kuchechi for the sake yekuti baba vako vakafira muchechi. Uri kuenda kuchechi for the sake yekuti baba vako havadi kukuona usinganamati kana kuti hama dzako hadzidi kukuona usingachanamati. Hadzidi kunzwa kuti wazosiya tsvimbo kana kuti wazosiya kunamata. That's the reason why you are going to church. But kun'ora here bambo, makang'ora zvenyu kare. Vamwe munoziva kuti let me tell you, especially twakupfana twakakurira kumusha. I'm not ashamed to say anything because zvinhu zvandokuudzai zvinokuponesai. Ndo zvinokuponesai izvozvo ende hakuna anozvitaura. Ende zvandoda kutaura now right now zvandoda kutaura izvozvo. Hakuna ari kukuparidzira anything about that. But I am going to be the one who is going to tell you. Kwamarange, kana kuti not kwamarange only. Everyone out there, vapfana tiri kumombe, tiri tudiki, tiri tupfana. Vapfana, vanhu vaibata tumbudzi chaidzo. I'm telling you, vanhu vaizviita nyaya idzodzo hadzizoreururiki manje. Nyaya idzodzo hadzizoreururiki ende let me tell you one thing. Murume
kana kuti mukadzi umwe nomwe ane imwe secret yake yaanayo ichamuendesa kugehena. Ndiri kutaurira chokwadi. Secret yako ichakuendesa kugehena yekuti iwo wakabata mbudzi, kana kuti wakabata mombe, kana kuti wakabata huku. Either hauna chawakaita chinhu chine musoro chekuti wakaita but wakagumisa wakaita zvawakaita wakadi. I am telling you, uri kunotsva. Yes, uri kunotsva. Saka pamune muchinituka paya muchiita kunge vatsvene. I am telling you, vazhinji ndoziva vanhu vakawanda inini vandakakura navo. Vekutori ndakatodzokera kumusha izvizvi ndinombvunza kuti shamwari, nyaya takaita kunhikini kwevanhu, kumunda kwevanhu paya wakazoerurira here iwe? Because nyaya dzaunoita kumunda kwevanhu, mukanopinda munda mevanhu mukanoba ipwa dzemunda yevanhu, munofanira kunoreurura. Muridzi wepwa yodaidzwa. Ani ndo kureurura kwamunoita kuchechi. So zivai kuti handisi kuuya pano kuzokutukai, but ndiri kuuya pano kuzokuparidzirai kuti endai mutaure naMwari wenyu muripende. Kubata zvipfuyo hanzi kunonzi kuita sei? Kusvibisa muriwo. Vafana vechidika kuti kusvibisa muriwo. Let me tell you something, not only mapostori. Isusu taizviita. I'm not ashamed of saying that. I'm repenting in front of you. Utoreurura pamberi penyu. Taizviita tiri vafana isusu. We defiled mbudzi tiri vafana. We defiled mbudzi tiri vafana. Ndiri kutaura inini. Even iwewe wakanitarisa vazhinji venyu makazviita imi. So ndiri kungokurangaridzai kuti munoreurura. Endai munoreurura. I know kuti even vakadzi vari kuona this video now vanoona kufungidza kuti Peter you were wicked. I'm telling you, men are this wicked. There are more people who are more wicked than me. Vandotoziva inini. Vandotoziva nevanhu vakuru. Isusu pataenda kumadare kuya. Varume vakuru chaiko vamwe vaidzireurura nyaya idzi. But kune vamwe vari anonyara kureurura nyaya dzakadai. Kunyara kwako ikoko. Chivi choda kufumurwa wangu. Chivi chinoda kufumurwa. Dziriko dzimwe nyaya dzakatsikwa mumafamilies. Dzakatsikwa nenyaya yekuti dzinofumura family. Idzodzo chapisisa vanhu vakawanda. But anyway, kwakurisei kubocha. Makanotinamatiravo here. Takakunzwai vamwe vakazotaurawo kuna Muchembere mukati Peter kutuka mutumwa. Takatofonera Muchembere vanga vari kubocha uko. Achiti takange tiri takakunamatirai chaizvo. Vana Muchembere vamune muchitaurira vaya kuti Peter kutuka mutumwa nekudidi muchindinyepera paya. Vanotozviziva ivo kuti handidi, vanotozviziva kana mavidhiyo acho vanotoaona. Even vana Muchembere chaivo ndaitovafonera ichivataurira nyaya dzandotaura idzodzo ndotodzitaura chero kuna Muchembere. Because navo vana Muchembere pane zvimwe zvanechitoona kuti vanhu vakuru pane pamwe pavarikufanira kugadzirisa mukunamata uko. Utsvene. I'll come with more. Ngoti ndakangaona chiita pana ngoita video isina kana kumborongwa. Ngoti ndichidrive angoenda kumano vandatireka ntaura nemi. But I'll come with more. Ndichizokudzai zvivi zvakawanzika zvamusati mareurura. Ndati inini zvimatoi zvamaiba kare zviya. Handiti? Zvihembe zvamaiba kare, rekeni dzamaiba mumusangano dziya. Zvipfuyo, miriwo yamakadifaila iyaya. Pamaijambira mumagadheni evanhu muchiba nzimbe paya. Pamaijambira muminda yevanhu muchiba ipwa paya. Muchiba magaka paya. Nyaya idzodzo dzakanyorwa, muso wakaipara nyaya iyo yakanyorwa mubhuku naSatani, ngirozi dzaMwari dzikainyorawo. Muso unonopinda pautsvene hwaMwari, paunonosvika the judgment day, unorirangarira gaka rawakaba iroro. Kiukamba iroro rawakaba, gaka reminzwa iroro yari. Nonzi bva pano handikuzive. Depart from me, I never knew you. So inini kwamuri ndinoziva kuti ndikakuparidzirai kuti chechi zvakati munotanga kundituka. Saka ndakakuparidzirai utsvene manje. And I'm not ashamed. Zvinhu zvandiri kukuparidzirai izvi. Ndiri kukuparidzirai nekuti ndinoziva kuti hapana umwe munhu ari kuzvitaura. Saka forwardai this video vamwe vapostori varionewo. Vasati vaponeswa. Vari musango kana kuti vari kurarama muzvivi izvi. Dai vaponeswawo. Ende kune vamwe vanhu vandotoziva vakabata vana mainini
because zvaiitika kumachechi uko ndezvekuti izvo handina kuzviita izvo. Handina kuzviita. But dai ndakazviita inini I'm not even ashamed. Ndingadai ndauya ndichikuudzai. Handitofariri kunyepa. If kana uda kuona munhu anotaura chokwadi, ask me anything and I'll tell you the truth. Ask me anything and I'll tell you the truth. So kune vamwe vanhu vakabatana nana mainini. Because baba vako mudhara wako iwewe akaunza musikana wezera rako kana kuti musikana ane zera rechidiki kwauri. Maybe ndobva maenda kuhuni, ndobva maenda kumvura, o ndobva maenda kuchigayo, o ndobva maenda kupi mukaita zvamakaita ikoko. Hamuna kureurura because wakatya kurohwa namudhara. Maybe makatamba gwiti, maybe makagumana, maybe makadi. Zvinhu izvozvo. Kana usingakwanisi kuzvireurura kumunhu iye right, reurura kuna Mwari. Woudza munhu wakaita naye kuti reurura chivi chiya wangu. Denga iri ratinenge tichiimbira hakrosi iri. Murimboriziva here denga ratinenge tichiimbira hakrosi? Pane vachinzi hakupindi kana kadoko zvako, kana kadoko zvako. Exactly. Hakuna chinopinda. So andauya vana vazotukana nevanhu, ndauya kuzorangaridzana neamwe, kudzorana pasangano. Kana ndakarasika ndidzorewo pasangano. Because nyaya iri kudiwa ndeyeutsvene. Without holiness, it is impossible to please God. Ndatini, lastly, please, let me repeat these 3 things. Zvimwe ndati ndichauya nemo. I think pane vandakanyora tumwe tuzvivi twakawanda tusingazikamwi navanhu. Pane vandakanyora ndichazvitsvaga zvese. Because inini pandakazotendeuka ndakunamata kwandiri kunamata izvizvi. Ndakanyora zvinhu izvo list yazvo pasi one by one. Ndichiti Mwari ichi. Izvo ndichavhura list iyoyo ndichikuverengerai list yetumwe tunhu twamusina kureurura. Saka ndati inini ndaimoreurura zvinhu zvamakaita kumatope, kumatakanana. Kwamaitamba kuya. Muchiti iwe ndewe mai, iwe ndewe baba, mwachenda pamusoro, mwachidi izvozvo ndaimoreurura. Netumagwiti twamakatamba nekukisana kwamaita ikoko ndaimunoreurura. Kuba kwamakaita mabhilo kuchikoro chaiko ndaimunoreurura nyaya dzezvo. Mabhuku, muchiba makrayoni, muchiba anything kuchikoro chamakaba. Tudiki toda tumasweets, anything ndati ndaimuita sei? Munoreurura. Pray muchireurura. Moreurura zve gwiti, moreurura kusvibisa muriwo. Kwandati nini kusvibisa muriwo, varume vazhinji vanozviziva zvinhu izvi and havadi kuadmit. Varume vazhinji vachatouya vachindonituka panapa vachitopopota, but varume vazhinji vakasvibisa muriwo. I'm telling you. Because I wasn't doing it alone. Let me tell you, even pandaikura inini, do you know kuti we would masturbate as a group of boys. Tiri parwizi, so takaungana maybe tiri 10 takaita line tichimasturbate. Tichita makwikwi masturbation. I did that. And I'm repenting and I'm telling you, ndikufumura chivi so that Satan will not have this against me. Yes. So all that crew vandaita nawo vapostori vazhinji vacho. Takaita line so. Tichiti inini ndindatanga ndakurumidza ndapedza. Kana kuti inini ndashutira kure. We did that wicked thing. Nevanhu variko izvozvo vari kukuita vavhangeri vari kukuvhangera izvozvo. Vamwe vama APE, LUB, whatever. Vane maB ekumusoro, vamwe vaprofita. Taita zvinhu izvozvo navo. Ndo vamuri kuenda kunoreurura kwavari. Tasunga vasangadzwe naMwari ndichireurura. Muchireurura kumunhu iyeye akaita zvinhu izvozvo akasareurura. Kumunhu akabata mainini akasareurura. Because kubata mainini kunoreururika chirudzi nawo man. Ndasungawo pasangano dzvene raMwari ndakabata mainini. Kana madhara anenge aripo anokudambura, anokurova. I know ndandiri kuZimbabwe when was it February. Ndakataura nomumwe munhu asingachanamati izvozvo. Hama isingachanamati ndikamubvunza kuti koyo nei usingachanamati? Akanditi hanzi
Ini ndakaenda kunoreurura mhosva yandakanoreurura kwanza. Uri mupana mudiki stereki pamhosva yako iyi. Chimbotema aisha mutimbo akabva asumuka akarova touch nanhasi anodzokera kwamarange. So imbomirai futi izvozvo zvekurovana nevanhu. Because even madhara ari kutorova vanhu iwaya vane dzavo dzakatowanda dziri kuseri. I know kuti nyaya yekureurura kuvanhu kune dzimwe nyaya dzisingatauriki dzinonyadzisa. Not sometimes kunyadzisa, alright, sometimes kunyadzisa hakuna basa because unogona kunoreurura kuvanhu hausingazive. But kunogona kunzi toda munhu wekwako anosunungura nyaya iyi kana kuti musevhente wekumaarea kwako. But yeah, even ikanyadzisa sei nyaya unogona kuitaura vanhu voseka zvavo nyaya yopfuura. But kune nyaya yemumusha menyu. Dzemumusha menyu idzodzo ndo dzamusiri kureurura imini. Dzemumusha menyu. Rega ndikuudze imwe ndakuita ndichirangarira, sorry zvenyu ndakurebesa this video. Zvimwe zvinoitwa nevarume zviri wicked. Do you know kuti varume vachikura vazhinji taizviita kutotora chipfeko chemukati chemunhukadzi woenda ono masturbate wakachibata. It's a wickedness that we did. So ndo zvandiri kuratidza inini kuti handisi kuwanda nechivi. Ndiri kubuda nechivi pachena ndochisa pachena ndochiti bvu apa. But vamwe venyu vanogona kundituka, vanogona kundipopotera izvi, but vakawanda vari muchivi. But musi wejudgment day ndo pamuchazoona kuti Peter uya aitaura ranga riri benzi zvaro but aitaura chokwadi. Moto uchibvira uchiudzwa kunzi anotokuona gedhe rakatsvukira iro uko kune chimukomana chakabata fork uko ndo kwauri kuenda ikokoko, ndo direction nanga wakadai. One of you vari kutoteerera video inoyi change uchiti usandisunde kungirozi dzichikusunda. Wanyanzi usandisunde ndofamba ndega ngirozi dzichikusunda ndakulai ndakugehena. Kutora zvipfeko zvavanhukadzi zvine zvakanikwa pamangikini muchipenengura muchivhura muchitarisa. Wickedness, that was evil. I did it and you also did it. I wasn't doing it alone. Patatoita unhubu taitoita takatowanda sometimes. Unoziva sometimes vana vevapostori munenge musiri maybe vekwamutarani chete kana kuti mune musiri vekwashumba chete. No, munogona kutozviita muri boys makatowanda padzei dzakananikwa kana kumusangano kana kumusangano kuya kumvura muchidhidha kuya moenda munopenengura muchitarisa ona madidi paya motoita zvamunenge muchiita zvisina kana basa rese. Wickedness. Wakazoenda here kudare iwo kana kuti hanzi ndasumuka pasana mwedzvene raMwari ndakatora chipfeko chemunhukadzi ndikamasturbata ndakachibata, kana kuti ndasumuka pasana mwedzvene raMwari ndakamasturbata ndichidaidza zita ramai ndichiimagina zita ramai. Wakapomba nemukadzi wemunhu kuimagina in your mind. Shoko raMwari rinotaura iroro kuti whoever looks at a woman to lust for her, hanzi angochiva munhukadzi, kungochiva chete. You are gone. Wafanana nemunhu akaita upombwe. Wafanana nemunhu akatobvisana hembe vakaita complete upombwe. Inini I'm telling you, I'm here. Ndaichiva inini vakadzi vanhu chechi. Une vakadzi vanhu vanga vakanaka zvokuti wakamutarisa unonyatsoona kuti mukadzi uyu igetsu. Wotoronzwa hana ichiroverana pamunosanganisana mazisoso. Wickedness. I'm not even coming here to be proud of what I did. I'm condemning wickedness, and I'm telling you also to do the same thing, to confess that same wickedness. Reurura. Ukasareurura kumunhu namata pfugama kuna Mwari. Kune vamwe varume vaive nevakadzi vakanaka zvokuti twakadzi tuma yellow bone tune tubakana kuna na Blawayo kana tukupi tune turimo tuchita kunge kane twatakanaka tuvanhu ito. But I always thought kuti maybe ruchiva ruri pakuchiva munhu asina kupfeka zvakanaka. Mukadzi wokwamarange ye anenge akapfeka long dress rake akakavha musoro wake pasina kana chiri kuonekera, unomuchiva only because you are looking at her skin, at her face. Kune tumwe twakadzi isitakakurira kumusha, kune tumwe twakadzi turi twekutown twakanororwa nevarume kumatown tukauyiswa kumusha. Taituchiva isusu, taichiva vakadzi vevanhu isu. I'm not even ashamed of saying that because it's the thing of the past. Zvunhu zvandakaita kumashure kare
before ndaroora, before ndauya kuSouth Africa. Yeah. Makazoreurura here bambo. Makazoreurura here. Anyway, ladies and gentlemen, ndichadzoka nezvimwe zvakawanda. Handauya kuzotukana nemi mapostori. Keep in mind, handakuya kuzotukana nevanhu. Ndiri kuya kuzodzorana nevanhu. Ndai munoreurura. Ndai munochena. Ndai munonamata muchikumbira uregere kuna Mwari. Because zvivi zvamunoreurura kuvanhu zviya zviya ndezvinenge zvisinganyadzisi kana kutyisa. Zvinonyadzisa zvamakaita zvokusvibisa huku. Hamuna kuzvireurura zvinhu izvi. Let me tell you, varume vazhinji vakakurira kumusha. Varume vazhinji vakakurira kumusha. 60% yevarume vazhinji vakakurira kumusha vakaita zvinhu zvandiri kutaura izvi. If not 80%, vakaita zvinhu zvandiri kutaura izvi, vakazviita zvinhu izvi. Now they want to come here and pretend as if ndo vatsvene. Ndo vanhu vanenge vachitotuka ivava. Vakamira pachokwadi chaiko chaiko havatuki, vanotoziva kuti haiwa izvi zviriko izvi. So anyway, ladies and gentlemen, ndokutendai. Thank you so much. Thank you so much, ladies and gentlemen. Ndokuonai pane next video. Ndichataura nemi hangu kakawanda apostori. But zvamaimutaura kuti hanzi siyana nezvinhu zvekuchechi kwaMarange, siyana neMarange kana wakasiyana nayo. Jesu achidzoka haasi kuzombobvunza kuti waipinda Marange here, kuti waipinda chii kana kuti waipinda chii. Jesu haasi mupostori. Jesu haasi muPentecostal. Jesu haasi muSavada. Jesu haasi muJehovah's Witness. Jesu haasi any group, haasi in any group ratinonongedzera kuti ndiri wegroup rakati ndiri Jesu mutsvene. Saka iwo unofanira kuva mutsvene. Saka ndiri kuparidzawo utsvene. Peace.